Rana, please. I'm going to say, I'm going to village. Iwe pane yanda tazonzi unozondiye uchidza sabhuku aise utazwana pini nayo ndicha pini ndinadzo andizopa mota dzangu mune pini ndedzi kana kuti dziri kumba but pini ndinadzo handichaziva kuti ndodzimwe chabva but yezvinoda kuenda kubasa kuparliament. Fambisa ito very good. Amai Ava Varikurwadziwa Sabhuku kutonga village. Ava. Uyo yakarusera una sabhuku. Dzise dziri pamwe chete. Saka tanga itinzwe. Amai Ava Sabhuku sengu yakuti zvamutadza kutonga village. Taura sabhuku. Taura pamusoro chamai. Tengera amai Ava. Yaidzi pakasiyana ava maira nyao. Uchishwe. Yaudo kutanga ndoipiwe. Ya amai. Taura. Kuti kandozvikuti amai avo murume wavo ndo vakapedzeka naye kuti vaone chigochusa ndopatarisira saka zvadaro ndikati chivhoterwa murume wavo ndakamukunda nevanhu 10 asi amai vakatanga kupopota zvaitwa pakupiridzira kuita sei vaivhotesa vaindobva vapa mukana vakati papiridzirwa nepaanzwanarapa pavo bvisai imani vakabva kukwana vanhu 5 zvikanzi pane pamwe futi here zvikanzi aiva zvakwana asi vanhu varikuvhireji muno makazungaira vanhu zvamunoita vakange vakuda kutoogwe nevamwe amai ndopavakazungaira ndenge kutanga ika. Chechipiri mutumeni akauya gore rimwe tichita zvokupfudza akapa mutemo wake wokupfudza akati achera gomba wese ndiye watinotendera kuti aite sei andomufa akabvasarudzisa komiti yake akati komiti yabuye haifanira kuwanika sekitari kwasabhuku kana ena ari mukomiti yasabhuku akabvasarudzisa. Saka takutochidaidzirwa mazita okutizvo vanhu vapuwe vaendese mazita kuna mutumeni. Amai ava ndobva vakasumuka vakatsanangurira vanhu vanokonzera confusion. Zvikanzi zvinozoitawo here amai sabhuku vawana sabhuku ari kuwana varora vavo vowana. Saka ipa pakabva patotanga confusion. Saka paiita vanhu mhirizhonga yese ava amai vaitaura kuti sabhuku mori, vamwe vachitaura kuti awo mutumeni ndiano umori, vamwe vachitaura komiti uyo kuti ndiano umori, asi confusion yabva kana amai ivavo. Saka vanhu vachikuita mhirizhonga ndo vakazosumuka mukomiti member ari mutumeni anonzi Hamagadzi akabva vaya pamberi pangu ndobva totaura kuti so sabhuku yaikuitika ndeyokuti panhapenya pakaipa yoita kuti mubvise zita raadzimai vavo tinzwe kuti vanhu vanozotudii. Saka ndakazoraramidza vanhu ndobva ndazovaona. Saka ndikati aiwa no zvatakuita takuchibvisa zita raadzimai vangu ava tione kuti zvinoita sei. Vanhu vaiva vakati aiwa hatina kudaro tazozvinzwisisa kuti sabhuku anokodzero yokupiwa zvinhu adzimai ake kana vangochera gomba chete vanondonyoresa varora vacho kana vangochera gomba provided vanomusha vanondonyaya zvinzwisa. Ndikati aiwa ndakasununguka hazvina kuipa. Saka tapedza musangano ndobva takazonzwa vanhu vakanga vari pamusangano vachitaura kuti zvamaona Gadzi achiuya paipai vanhu takachitoudzwa ndauya pachitaurwa ngezvo amai ava vanhu vanofamba vataura kuti ava toda kuzviona. Pane vamwe matumbu vakapasiya pachigara ichochi kureva delete sabhuku akari ehu. Saka ubva yapo ndakabva ndamaka nhasi uno ndaita nyaya inachizhozha ivava chizhozha abva kumba kwanga aenda achipopota munzira kuti panomufamba apo tekiromita kubva kumba kwangu anopfuura nopamba kwavo ava vaitopopota vari mubhireji vari muhwaya mavo. Ndozvataitaura izvo sabhuku aizotunga seiko vanhu pamba pake ari 1 komiti anayo tese tiri panapa kuita chinhu chake uyai pamba pake pazoitika mhirizhonga regai zvitutsi zvitaurwe pamba pake kuda kuti azviitira zvinhu zvipamba pake vari amai ndichivawana. Saka ndauya navo kwamuri changamiri kuti ava vanokonzera confusion vachiti pandinoita zvinhu zvese handidi kuona ivava vachitaura ngakuwanikwa mumwe munhu kwete ivava ese pandinoita zvinhu. Iwe mbomira kutaura iwe taura yako yo uyu taura yo uyu ya chishowesho dongo aranga kamwe chete. Amai vanonzi amai chapinduka vakauya iwewe miranda kuti utere nyaya idzi usafambe gara pasi 20 sana vachitoda kukwira dare ravo nachizhozha avachikisira munyika vakavati no
manje zvikuita ndozvokuti vanhu ndovawana Friday makomiti members. Saka zvakasununguka here kuti muzoonesa komiti yangu kugara pasi kutaura. Chandoda kuti ndiyakane nachizvo izvo pamusoro pokundityisira kuita kwangu kwanzi kukutyiswa. Saka zvadaro inini ndakabva ndazoenda kumafrosmart. Fume musi wechina ndopandakadzoka kumanheru. Fume mangwana acho iri Friday. Ndo pakazoti kuseni kuma6 ndakabuda ndikaenda kumasuwe konamata. Ndichidzoka ndakawana chizhoesha naamai vari pamba. Apo komiti naasambobvira ndaiudza vakangoya pamba. Ndasvika pamba nyaya yavo vakangotaura kuti no, tauya pano takazowirirana zvokutyisana kwedu zvezvi. Saka tauya kunyorerana pamberi penyu sabhuku kuti tawirirana zvakati monyora zvinhu zvokutendera kuti chizhoesha hazvibata. Ndakati hazvina kuipa, ko chizhoesha ndizvo here zvotaurwa naamai ava. Zvikanzi naJoza ipapa vakabva totanga kupoka. Zvikanzi manje amai ava vanotaura kuti ivo mombe dzavo dzakapinda kaseve, mombe dzavo hadzina muromo, plus kuti amai ava vagone kutaura zvese zvakavati vakanditi huyai tindoda kumunda, vakandinonesa vakawe after time, plus mombe dzavo hadziprofitekai achitaura zvakati. Saka izvo zvaitaura izvo manje amai vaiva vaitozara manje vachitanga kutopindurana naamai vaiva vachipindurana kudaro kupedzisira vayabva vadzura chizhoesha. Ndombo ndakataura chizhoesha ndanditifungidzira kuti nyaya yedu yokunyorerana taenda kwasekretari manyorerano zvinenge zvava kutoita izvo zvakuda komiti kubvepano haana kumira akareba zvipokuti achishandisa chitusi chaakadzura chechi svikaenda bva achituka. Saka paakazosumuka ndandamumba manje achitukirana naamai paakazosumuka ndavamuna akurwisana nomwana wangu. Ndopo ndakamhanya kuyo kumubata chizvo ndopaakabva ndichetura pana kundiruma nomazino zviro zvanobva aenda. Noma akazofamba manje murodi achipopota muye machinga anotukira hadaizvinzwa zvangu. Nyumba akaenda ndobva ndatoroko pinda mufresh old kutsvaga bike ndobva ndauya kumadziva polisi. Iwe taurawo tichapedzisira nomukadzi. Musoro zvakaitika ndozvotaura musi wechina. Anonzi tafuwa chakanga kunopa. Taura. Agamba kwa Nyanza shooting chuma. Tafuwa Tafuwa si April. Mita topetso. Vosi yangu kwa wabereka. Mwana hapa na pro. Okay. Ngoro musi wechina. Akasvika pamapanga anonzi tafuwa changopinduka. Ndichibva kofudza anga akagara nemadzimai. Ndofunga papatova nehwani wiki komana arasa mombe kusango hwani yabvenda kumunda kwake. So vakatanga kuya kumunda kwangu inini ndiri kumunda. Zvikanzi mukomana akuudza here kuti arasa mombe. Zvandoda ndezvekuti zvimwe zvisenda zvindoda kutaura, ndoda kunzwa pokuti waenda kumba kwaSabhuku pawakasvika uchidzura pakuda kunzwa ipapo. Inini ndaenda kumba kwaSabhuku. Ndakasvika vaishapinduka vachibuda vachienda vachitendekenda kuborwa nemugwanda kuona. Ndikata mukukasika kudzoka zvikanzi ndimirirei ipapo aSabhuku hapo ndimirirei andaenda kwandagara. Ndasvika ndagara Sabhuku akasvika vatamhoresana. Tamhoresana maishapinduka bva vasvika vatamhoresana. Vabva vati aSabhuku tauya nava vachizviwezha. Sumuka yapo ndikansira gari. Ndo vari kudyisa kumunda kwangu. Iwe simuka usagara pasi. Vachibaga chichiri chidiki. Ndogara pakati pana kansira futatu. Saka indaneta nazvo. Ndiri kuda chibaga changu. Pana mwana munofanira kuti vega vakagara. So fanira kungomuona kuti munhu tofanira kumboka. Vataura zvakataura zvakawanda wanda. Ndikati aiwa izvozvo hazvisi. Ini chandavinga pano. Ndiri kuda kuti mutaure chete kuti mukuda chibaga chakawanda sei. Ndikupei. Saka vakabva daira amaichapinduka zvikanzi mavanzwa here madairire avo. Saka kuti kudyisa kwawaita vaitodyisa vachida. Ndikati nandidyise vana havadyisi vachida. Ini ndikutofarawo kuti kuya kwamaita mushundudza kuti vana vari kudyisa. Ndatofara bhozi nesina chandoziva pana mwana ane achibvuma mhosva. Amai vakatanga kundidzura ukapisa stereke ndokasa kwadzimba kusimba ukabatwa nemukadzi womunhu chakuti chakugati Sabhuku. Ndizvo here zvamandidaidzira kuti ndishaudwe ngavangotaura chete zvavari kuda. Vakandidzura kanika 3 times. Ndiwo chidzurawo here. Ndandisingadzurenda ndikanyara ndivaudza kuti taurai chete zvamuri kungoda. Handiti taurai zvamuri kuda mimi ndikupei. Havaitauri vaingodzura chete. Tanoona kuti Sabhuku ini ndakuti vadzurira amai hazvanzi venyarara ndokatadza ndokadii ndikataura iti ndavachingotaura havana kutaura
kundidzura chete Sabhuku ndizvo here zvemukutidedzera. Time yandakadzorera inini ndopakanzina Sabhuku ainisu panapa pachakwanisa kusainisai kana kuti hapana komiti chisumuka chizvozvo ende kumba kwako kana waenda kumba kwako ndichakudedza kana taano komiti munyorerana nemadesperiment kuti hazvina kuipa vandasumuka vandakuenda ndichingofamba kubva pana Sabhuku zve3 meters ndakabva ndatemwa nomwana wacho mudombo panapa pabendekete. Time yandikachekwa tita kokunditemerei zvikanzi haungove panapa kujarira baba vedu tikonda chatajarira baba vedu ndechipi ingavana vanga vachindituka makanyarara. Time yandikacheuka ndarova nemwe dombo wechest mukomana wavo number 2 wenumber 3 vakubata mukoma munokwadza munhu vatabatwa namungo rangu dombo ndauda ndomuteni vakabva vadonedzana mukomana munin'ina pasi vandakanda dombo reye pasi vandakufambira rinondokwadzira mahara ndatanga kufamba. Time yandakafamba 3 steps mumwe mukomana wenumber 1 mukomana wamukuru akabva abva chibhagera. Time ikamuka mumwe wacho akabva auya futi zvatova chibhagera vachindirova ndikataira ini chemundorera hapana. Saka ndo zvanga mukarangara here kuti mumwe muzondirova makadii kudedza masekirita nyaya yaitwa pane masekirita zvezvino maminutes saka chamandidedzera chii kuya kundirova kachete. Time iyoyo vakomana vachindirova amai vacho vakabva uya vandibata maoko nokuseri vakadzi vaSabhuku vandibata maoko nokuseri mwana wamusikana mubvana abva abva vandibata maziso vakomana vai vakundirova chete vakuti junga maziso mwana wacho mubvana akuti junga maziso junga maziso ukupa kuchazi kubatirwa naamai ava kuti ndisarohwe upa kutobatirwa kuti ndirohwe ndopa ndikavhuzura so zvesimba so amai abva ndiregedza pavakandegedza vakandibata kuzasi. Time yandikabata mwana wacho uku ndichizwisa nditi ndichidedzera kuti kuno ndakuwadziwa kuno baba vacho vakabva vandivhara muromo ndavharwa muromo ini ndikazoruma ndaruma urokoinini ari kudzosera vanhu vatisudurusudu vachisuduruka ndika ndopa ndikaita mukana wokuita ukufamba ndichifamba pamberi ndikakutarisa foni yangu ndikava ndakapwanyika yapwanyika foni yanga iri muhomwe kutarisa $200 andaenda kupa ngwerume kuti ndompa yakorima kumunda handisisini. Ndakufamba mumwe mukomana mudiki wacho kutanga ngoro wakabva manya kuma vantora rekeni mumukuru bva vaine chihuni vakandiperekedza kudarika pamba paamai avo ndichirohwa handina kudzosera. Mumwe musikana anonzi Emenia aida kutora mavhidhiyo so ndopa vakazondisiyira vakandigoresa amai avo achizvo muri sei ndikati muri sei muchembere bho here zviri sei vaisika mapureti vari payadhi pauno musikana ndikati zvamuri kuona izvozvo watongomira vakatongotarisa so vakanyarara ndakadarika vanhu vese vanga vatarisa murodhi ndichifamba ndichirohwa tichikwidza musikana yebhaka ndiye akaita mwari vangu akada kutora mavhidhiyo ndipo vakadzokera amai vacho vari kuperedza komana tu naamai vacho naamai sapanyaya pana mwana vashaya panyaya vashedzerana kuvana vanomuti vana vari padzimai ako aiwa ndoda madzimai ako imisi mukai makajisirwa makaenda kumba kwaSabhuku mamuri vangani? Okay. No, handisi kuda kutora statement. Makaenda kumba kwaSabhuku. PaSabhuku makaona panani? PaSabhuku ndakasvika paina Sabhuku. Vakadzi vavo nemadzimai ekumasoro nevarora vavo nevanakomana vavo. Okay. ASabhuku vakarumwa apa sei pauro? ASabhuku kuti varumwa apo vanhu vakatanga kukanda chidhina kusvika inini. No, ndiri kunzwa kuti vakarumwa sei ASabhuku. Vakabata ava kuti ibva pano mauya matuka kare chibva pano musarwise vana vangu. Vavabata pachesta ava vanhu kwavatora huku raSabhuku vabva varuma. Ora chimbomirai. Ndota ndataura newe simuka iwe. I myself am a leader. Ndota ndataura newe first ndikudzidzisa language. Uneuka here pa wakafona uchitaura kuti nyaya ndaona vaina kunaka.
chiriko vanofona sabhuku achenda kupolisi. Ndakakuti kudi ndakuti nyaya idzi totally representative nyaya idzi dzichitsanangurika so if you are leader kana mutungamiri iwe kana muchidwa kugara ndatongojekesana kana muchinosunga vanhu ava sungai vanhu chete kutonga ndokwanga mese kubalance hanzi kuti unomhosva da unzwise mese mukasunga vanhu kusvika kuna Ernest kana muchisunga vanhu sungai vanhu kutonga ndokwanga because inini ndindoziva kuti uyu munhu akutaura kunyeta kana kutonga nyaya uyu yaitika hapana wandikaona naye pavanhu vese report ndakaipiwa kuzvomanyanga zvinhu ndobva ndasecha kuti chii chikonzero ukaona nyaya idzi vadzinoita da kuti ndiwandoaudzisa kunonzi kugara kana zvaunonzi kutonga vanhu vese kana vachitsanangura so vachitsanangura vese vakadai vari 4 chokwadi ndaanacho imimi kana muchisunga vanhu munhu andipa dringi iri andipa dringi kuti ndino kuti ndinwe dringi rinofanira kuvhura muvharo kuti ndino saka imi hamuvhure muvharo manje munofanira kungotarisa chete izvi zvimwe zvitosiyai ini nditonge da kujekesera pamunosunga vanhu pape nenge tamuona anoproblem yakati mese pamunotaura pape ndiye ndatova kumberi zvakanyanyisa kuti no sei ataura mazwi aya there is pane interest iri uri kuona zvataura sabhuku haifanira kuunza nyaya yekudaro ungori pomusepa ndikabvunza chiti nyaya yekuda kuti tiite seiwe sabhuku akati nyaya yangu yapera kumapurisa zvazvinzwa sei ndairamba ndichibvunza nyaya ndaida kuti nyaya isingauye kudare kuno haifanira kuuya kudare bozi mamutariseka imi munotarisa panapa indotarisa kurarama kunozoita vanhu kana vakagara muvhireji kuti cheni yavo inozoguma nekupi right ndokubvunza mubvunzo mumwe chete wakaenda kuudza uyu nouyu kuti vauye kuchikudara handiti vana uyu ukavaudza vauya here kudara sei varega kuya ndakubvunza iwe ukamira senzi ndimambo here rijo ndimambo vakadzi vangu ndana mambo ndichi munokanganisa mavhireji atokupai kuti mutungamirira mukange manzwa taura hamuzive kuti ndiri intelligent zvakadii ndienda toona kuti izvi hazvigoni ndokutaura pavadzo ukona zvekutaurika zvisei uye haana mhosva ari pakati sei chiti haana mhosva da kuti unzwisisa kana vanhu vachitsvaga basa routare rokutungamiriri munoedzana masimba wazvinzwa zvavakataura zvanga zvokuti murume wakakwikwidza but zvanga singaiti kuti uyaite maimotions uzvinzwa vanhu vanotaura zvangofanira kuti minda kutaura pandiri inini ndakapuwa chigaro novakuru kuti ndiite mambo vangani vaichida vanhu vanzida kuti vanodii but vakuru vakandigadza kuti no ndakagadzwa nahis excellence kuti ndoamambo akutonga naika right but ndikuvarasa here ndino munguva indotaura kuti nenge akaita handiti ndotobatsira kuti aone kuti ndo inonzi chi leadership saka ndokutaura kuti no ndosaka muona kuti uyu mukadzi wakatasara pakati anenge asina mhosva chikonzero chinokonzeresa inyaya yekuti ndiri kutaura panapa amai rijo vari papa amai theomo vari papa hapana chawa pakutonga kwangu regai dzive shiri mazai ana mutu uye anda kutodzidziswa ende next ndisakaona pambeni bvunzi nyaya mutotoda kuye kudari nyaya yekuti kurangira chidhoji anooneka ari inosendu azvinzwa azvidaro ende the moment yakaenda uyu kumba kwake nyange achitonzi akatukana vanhu akutuka uye aifanira kuti pakasvika uyu kumba kwake avo vachiuya amai avari vanga vari 2 aifanira kuti unoenda kuona dismiss semutungamiri aifanira kutombotaura kana even 1 aimirira ndosaka tichinzi no 7 chi committee member mazvinzwa ndiyo ifanira kutoshedzwa yakatopedza nyaya youyu nouyu yakatopera ipapo asina kana kutombotaura 1 chikonzero zvinoita vana zvavanoita so unoona zvinoita ndororo inoti achema so mazvona right mukutaura hakuna munhu asingarwadziwe hakuna munhu uye akatochisirwa munhu akatorwadziwa mazvinzwa asi ngoti akagonerwa but yaida kuti uyu aifanira akamira akati no zvaida iso muziva zvinoita mukuru kana uri mukuru supresiding office unopaka vadiki vachiita sei vachitonga chako obva ungotaura kamwe chete musafananidze zvandeita panapa kuti kana ndagara masesa angu handine nguva yekuti ndinotora sei ndichitora experience yangu inondoti kana pavasvika zvavakuda kutaura izvi vakuda kurasika ndiri nyaya munofanira kuziva kubva nhasi zvinotonova zvavakuda kutaura zvokuya akuda kurasika akuda kuti ndakusirika saka no dare rangu rinofumuka muridzo udare ndiani ndinofanira kuti cha ndatora but handikuudze zvandakutaura nhasi izvi
Wonde misada rangu chi. Zvipaka. Ndozvandotorera kuno varuma. Handike munhu zoti watadza. Ndinongotsvaga kuti ndongopane ubita sekuti anopakutora apa siripo. Rega ndidaiso ndakafa dare rangu. Dare kanyangadza vanorongedzera nyangadzwa. Anza zvandakutaurira. Izvozvo dzidza kutaurira vanhu vako. Kana ukagara ndikutaurira mese muri free kuti dzidza kutaurira vanhu venyu. Andikona ndikutaura kuti uyataura zvinhu zvataura ndozvechigumbu. Ndozvechigumbu. Ende unofanira kuti kana uri mutungamiri uyu kana mukazogara uri mutungamiri unofanira kuziva kuti no vanhu vese havakude. Vanhu vese vamwe vanokuda. Wazvinzwa? Unofanira kuziva kuti no vanhu vandikutaura no vanoda kuti chiitirwei. Right. Wana nguva yakareba basi uri sabhuku. Makore matatu. Arikuita kuti urambe uripo ndiani? Handiti chengeta basa rangu zvakanaka. Vanhu havanhu vako. Ende vakadzi vako havasi sabhuku. Ende vana vako havasi masabhuku. Ukaita nyaya kubva nhasi dzidza kushedza vanhu mavillagers makomiti aripo. Muvillage mako mune maelders. Wazvinzwa? Varimo varikurayo pakukura. Wazvinzwa? Akanga aripo ndimaromo tikaisa iwe. Wazvinzwa? Right, Atlanta Commons. Wazvinzwa? Right, ezvinezvo kana singazivi masara tsuru achiri mereka singazivi. Naika kune vamwe maelders vokuti nyango vasiri makomitees vanofanira nguno kuzonzwa mashoko ani kuma villagers varimo vakuru vakasara mupi imo vazhinji vachivisa vakapera kuita kufa but kana vakapera kufa mune mumwe futi uyu mfana fraxon wazvinzwa ipermit holder yekudhara iye wazvinzwa ya 1981 82 apana munhu wasingazivi munyika mangu mese unofanira kudzidza kuti no ukona pane pakuvhiringa unotsvaga munhu unotsvaga kubvunza kuti no anivhiringa ndoita so ndonzi leadership. Sudah achiripo? Upi? Ndomuziva kaunzou. Right. Unonzwa zvinotaura. Zvandikutaura izvi. Uye anga ari mukuru kanoja anga ari mbike ndizvo. Kana ndisingakanganisi. Ndokuziva imesi. Saka ukatarisa zvinhu zvako so zvinova leadership yakanaka. Kutonga kwangu kunonaka. Wanzwa? Ndati kutonga kwangu kunonaka. Kwangu kunonaka. Ava umboona kuti vanotadza chikonzero ndinongovavhara ipopa. Ndikaona kuti adaenda kwasi ndokunda kutomutuma panze paasingadi kuenda imiza kuti pano paakauda kurasika. Ndamukavhira. Ndikabva panapa. Munzwa? Ndikabva kumba kana ndagara panapa. Kwambona chienda kurisesi. Handiende chikonzero ndoda kuti ndimise zvigaro izvi. Munzwa zvakutaura? Ukatarisa ndauti kubva pauya kuti ndane nguva nenyaya yekuti basa rakandiwandira nenyaya yekuti kwandinonyanya kusenzera kuparliament. Ndinofungidzira kuti tipinde painduction kuti 7 committee member nasabhuku yai. Bosi ndaona kuti matambudziko akiti akuwanda. Tine matambudziko atisangana mumasettlement yekuti mune imwe nyaya ukaiona musi yakaitika kwekwe. Nokuti vana vasikana vari kungopuwa tumaminda so resettlement inomutemo wani wayo. Ona amusi kuchengeta nhaka. Wazvinzwa? Makapiwa unoziva kuti kudhara kwanga kwainzi pachirungu inonzi fix and supply. Minda yangapiwa 81 82. Maikupiwa dzimba dzokuti unofika kukirina chinokuita uchipinda but amuna kana nguva ndikutaura iyoka ndaenda kwamudhara ngobobo ari apo. Wewe utaituka svika uchienda kugarden kwacho kunzimbe kwekwe. Waiwana fertilizer iri mumunda isina kana anoba makureki. Wazvinzwa? Saka ndikuti no. No. Iwe avana vana chavakakutadzira asi vana vako vagamuchiri. Ava mai vanokodzera kuyatsara kana vachirwa. Imi munokodzera manzwa zvandikutaura. Asi ndiri kuti matauriro amuri kuita namesa asi ndiwo. Munhu kana adyisa anokodzera kuita sei nokubhadhara. Ende usadyise munda mavana. Ende uri pasi pasabhuku. Nyangwa akatokanganisa. Zvazvinoita rega ndikutaurira. Munokodzeresa dambudziko so. Unoona? Mavillagers mazomanyanga ndakagona zvakanyanya. Ukatasa mazomanyanga kuona zvandakaita. Ndakati paitwa meeting elenzi ndakati no first preference ipa vana panyongo pazvomanyanga vana vakaita vakawanda. Ndozvo ndakataura. Zvisina kana majeras but ndoda kuti inini dzoka paposition. Dzoka ndisaita induction nemesi masabhuku zvatora nguva nenyaya yekuti misangano yekundiwandira ndikudzidzisei gwara. Uraida kupa example. Uyo ndikansera kamakamba. Wanzwa nyaya yataurika pamusoro paamai vavo yakachida kubviswa kusabhuku. Wamboona zvakasvipa pe. Zvakazviona kuti amai vabve kusabhuku. Kubuda kuti vangada kubviswa kusabhuku nasi. Ndobva ndabvunza kuti inini chavada chichikonza vanoona kuti zvezvikutaura ndezvokuti pakuda kutongoti vabve pachi kusabhuku. Saka chakanaka ndikadzinga ndabvisa kusabhuku. Right 1. Munhu iye vakaisa vhoti futi kuna kansera. Kansera akaona nyangwe ndisina kusvika kunzvimbo kwacho. Akaona zvakakodzera kuti vave lead. Saka ndongotsigira. Handisina kutaura zvakawanda. Ndakudzisegwa. Zive kuti sabhuku ini. Kana akatotadza ndisabhuku. Ende vanhu vanotaura panyaya yechigaro chaunacho vakawandisa vanoda chigaro. Havana kana basa. Nawe
dai sora yaura mudai uchiripo fine ugare zvakanaka amai kana machisora munokodzera kuripota zvakanaka ndapedza dismiss hapana nyaya mwerongo yakanaka next